ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe sesihlangane phela kolunye uhlelo lapha phela silabantu abesintwini lapha sikhamba phela labantu abanceda ngokwesintu. Mina ibizo lami nginguChiera namhla ngihamba ngedwa ushumba limzwile uyalila ukuzohlala lami sikhulume phela lo Gogo. Ngiyathemba namhlanje liyazibonela ukuthi ngibuye lo muntu wesintwini Gogo Maphosa Makadi. Tiripo Makadiwo. Mina ngiyaphila. So mule Zimbabwe ngizatshela phela isikhathi sokuthi likwanise phela ukuthi lizwe ukuthi uGogo Maphosa yena udume ngani, lizwe phela ukuthi uGogo Maphosa yena uzakwanisa ukuthi elincede njani, elincedise njani ezimpilweni zenu. And then nxa lifuna ukubamba uGogo Maphosa liyabamba iDrewmas media yeza kwanisa ukuthi phela ilihlanganise lo Gogo Maphosa. Muri Zimbabwe ndinogamuchira kune chino chirongwa ichi chatinotaura nambuya nanagogo nanemapostori nemunhu wese akasiyana nobatsira nenhau dzeupenyu. Nhasi ndina Gogo Maphosa ndiyachataura, ndiyachakuudzai kuti iye anobatsira chii, iye anogona kukubatsira chii nenyaya dzeupenyu. Munoziva isusu veDrewmas media tinoda kuti mugare makanyatsofara muupenyu. Ndoziva muri Zimbabwe makuda kuziva kuti Gogo anobatsira sei, saka izvezvi ndichamupa nguva kuti ausangana nemi muri Zimbabwe mugona kutaura naye. Saka musakangane kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media, we are taking you to another level. Kaziwa muri Zimbabwe inoitwa mbuya Maphosa. Ndane makore 12 ndichibatsira. Asi ndobatsira matambudziko akasiyana siyana. Kugadzira misha, kuchenesa misha kuri vanoda kubatsirwa kurova makuva, zvimwe nezvinetso zvemumisha. Tinobatsiridza izvozvo zvakanyanya. Zvemidzimu tinobatsira kunyanya vari kutambudzika nenyaya dzemudzimu, vari kutambudzika nenyaya dzechivanhu ndobatsiridza. Zvemisha, kumisa misha yakuparara ndobatsira. Pamisha iri kupararapo ndofunga munofanira kutitsanangurira. Kunyanya vari kuchema kuti hatina chimwe chete nemurume, vari kurambana todzoreredza musha umire. Vari vakarambana ari kuti mukadzi wangu ndomuda kana kuti murume wangu ndomuda, tinobatsiridza voita chimwe chete. Vakanetawo panhau dzebonde, zvese izvi tinobatsira. Matambudziko akati siyana tongobatsira kunyanya anonetsa vanhu. Kunyanya matambudziko anonetsa vanhu kunyanya zvemusha nei aizvo ndobatsira. Batsira zvakatonyanyisa. Zvese zvinenge zvichisanganisa zvemudzimu yemunhu tinobatsira zvakanyanyisa. Nekuti zvemusha matambudziko emusha anenge achikonzereswa nenyaya dzekuti vanhu patakarasa chivanhu takakonzeresa zvinhu zvakawanda. Zvinoita kuti misha isamire. Zvinoita kuti tikwanise kunge tichitanangirwa kunotinoti kuroiwa. Saka zvinhu izvozvo zvikangokwanisa chete kuti tizvibate tizviganhure kureva kuti munhu anodzokera panzvimbo yake chaiyo anofanira kunge ari. Ongo muri Zimbabwe ndiyo nawo yatinayo, tina muchembere Maphosa ndova tiri kukurukura navo zuva ranhasi. Right, tinoda kunzwa kuti vanhu vaya vanogara kure tingati kunze kwenyika munokwanisa here kunge muchivabatsira? Ndinokwanisa kuvabatsira nenzira inoti kana paine hama yake iriko kuno, kana kuti iye akandiita kuti ndizive mutupo wake nezita rake nedzinza rake riri kuno, ndokwanisa kumubatsira. Then tine zvirwere zvakasiyana siyana zvakaita sana BP, sugar, cancer.
ikoko muriko zvakare here? Matambudziko emunhu andamboreva paya ndichitaura ndinobatsiridza zvakanyanya kunyanya ehurwere. Urwere hwakasiyana siyana hwemunhu ndinorapa. Urwere ndinorapa kenza idzodzo, vana BP. Asi kana tiri kukubatsira hatisi kuti chimira mapiritsi, tinokubatsira kusvika wega wakunzwa kuti ezvinoda kunzwa zviri nani, tinobatsira. Okay, pakubatsira vanhu kune zvirwere and then kune zvinhu zvinenge munhu anenge abirwa. Munobatsira here? Because vanhu vakawanda vanoti tinobatsira vanhu vakabirwa and then tine nguva yakadai. Imi munobatsira here munhu kana akabirwa? Mabatsiro andinoita munhu anenge abirwa ndiye kuti akwanise kuziva kwakaenda zvinhu zvake, handikwanise kudzosa, handidi kunyepa zvandisingaite. Ini ndiri kutaura zvandinonyatsokwanisa zvinoita kuti munhu ndikabatsira munhu anofanira kunditenda. Munozivisa sei? Inini ndinoita munhu iyeye wacho ndiye wandinoshandira oronda zvinhu zvake ega, ndomaitisa ndinoita. Pazvirwere mataura chirwere chekensa, sori kukudzosai kumashure. Mataura chirwere chekensa, tinoziva kensa dzakasiyana siyana. Pane dzimwe dzemuura, dzimwe dzakasiyana siyana. Munobatsira dzese here kana kuti munoti type iyi? Kune dzemhiko dziya kenza dzemhiko dzekuti dzinoteiwa, dzine mabatsirwo adzo tinobatsira. Kune dzekuti tinokwanisa kunge tichidhosa munhu tozopa munhu mishonga yekuti anenge achidya bota, ndiyo inenge iri munyama iyoyo, tinobatsira zvekare. Ko kensa ye yakaenda kuchipatara kunopiswa munobatsira here? Yakapiswa kuchipatara hatibatsire, asi tinorerutsira iye munhu kuti arambe achiraramawo zviri nani. Honguka muri yeZimbabwe tina vagogo maposa, tikuedza kukurukura kati zive kuti zvavanokwanisa kunge vachibatsira ndezvipi kuitira kuti kana muine matambudziko akasiyana siyana mukwanisika kunge muchibatsirika. Muri yeZimbabwe ngetemba lamuzwa namhlanje sibe logogo maposa ngoyephela esilaye namuhla engumuntu olapha esintwini uthi yakwanisa ukuthi elincedise kulaba abalamadlozi abafuna ukulungiselwa ezindlini zabo, kulaba abathi hayi umkami wahamba mfuna ukuthi ephendule ukuthi ayakwanisa ukuthi elincedise, kulaba abalemvukuzane uthi njalo futhi yakwanisa ukuthi elincedise. Lingabamba thina beDrewmas Media sakwanisa ukulinika phela inamba zikagogo maposa likwanise phela ukuthi lithole ukuthi liphile kahle njengabantu abamnyama, liyakwazi ukuthi size siphile isintu sethu, yikho phela ubuntu bethu. Imi pane here zuva ramunoti mukubatsira kwenyu ramusingafe makambokanganwa kana kuti rakamboitika chishamiso chakakushamisai muri mukubatsira vanhu? Handisi kurirangarira nekuti zvandangosangana nazvo mukubatsira zvakawanda, saka kuti ndichi ndine zuva randoti ndingave ndichirangarira kuti iri rakazondidai handina zuva randiri kurangarira. Muri Zimbabwe dzimwe nguva patinogona kunge tichikurukura nagogo nanasekuru nevese vanobatsira, dzimweni nguva tinogona kunge tichisiya mamwe matambudziko anokubatai anokurwadzai, asi ishuviro yedu kuti patinobvunza paya tinenge tichiedza kurepresenta umwe nemumwe matambudziko anenge achimushungurudza. Gogo, rimwe dambudziko nderezvitsinga. Vanhu vakawanda vanoti tiri kutsingwa, mumwe munhu atonetsekana zvikuru. Munobatsira here kana takatarisana naizvozvo? Hongu mataura imi kuti matambudziko ese anosangana nevanhu munobatsira, asi tinoziva kuti pane mamwe anogona kunge asina kutaurwa ekuti pakadaro panogona kunge pachishungurudza. Zvitsinga tinobatsira. Zvitsinga izvozvo zvinosanganisa futi zvakuya kumhando yekenza iye yamambotaura iye, zvitsinga zvakasiyana siyana. Kenza iye zvimwe zvezvitsinga futi zvinenge zvakatoiswa pamunhu, saka kana tichikwanisa kurapa kenza iyoyo tinenge tichitokwanisa kurapa zvitsinga, nokuti zvitsinga inenge iri mhiko yaiswa munhu kana kuti anongoteiwa ototanga kutorwadziwa negumbo, gumbo riya rotokwira richitokwira, tinosunungura izvozvo.
vati kurewo vachembera avo vanenge vakugoda kubatsirizwa bonde ureva kuti vakuda kupuwa simba nai simba rekuti zvifambe pabonde. Vechidiki ndo vatinotarisira kuti nhengo dzavo dzinge dzichidi dzichisimbiswa dzichikudzwawo kuti ionekwe semurume. Vamwe vanenge vakatoroyiwa zvatambotaura zviya zviya, kunenge kuchitori kutogadzirwa. Ndakatombobatsira mumwe munhu inini akanga ane kadiki ane makore 10 nemukadzi wake kumayadhu, anga ane makore 10 aine mukadzi kari kadiki asi vasina mwana kwenguva yese. Akangouya aine rimwe dambudziko, asi pandakamuyeresa akasvika kumba akatanga kunzwa pake panenge pake pachivava. Mangwana acho akafuma chakaita sei chakabuda kudai. Akadzoka achinditenda wese nemukadzi akati nhengo yangu yabuda, asi yabuda pamakangondiyeresa ipo paya. Ndakasvika kumba ndikatanga kuvaviwa panhengo pangu apa. Koya vanenge vaendeswawo kumwedzi kasingaperi chinobatsira. Koyawo vamwe vanenge vadzorerwa nhengo mukati. Ndakatobatsira vanhu vakatodarewo kuti anenge arara nemukadzi orega kumpa mari yake, nhengo iya yadzokera pai mukati. Tese tinoburitsa idzodzo. Mashoko amungada kubatsiridza nevanenge vachiuya kuzobatsirwa. Tinoziva kuti vanhu mukubatsirwa tinotarisa zvakawanda zvakasiyana-siyana. Mumwe munhu ndogona kuuya kwamuri achiti ari kuda kubatsirwa kana kuti kusvitsa mudzimu, asi achitarisira kungoti ungoita ipapo zuva iroro, kana kuti aine nguva yanenge achitokupai kuti aiwa inini nenguva yakati nenda kuda kuti zvangu zvinge zvaita. Handizivi kuti vanhu ivavo mungavabatsira sei, uye vamwewo vanenge vane matambudziko akasiyana-siyana mukuuya kwavo kuzobatsirwa pane here zvamungada kubatsirana navo, nekuti vazhinji vanenge vasingazive vasati vazvinzwisisa. Izvozvo tinozvikurudzira kunyanya, uye tinototanga tatombotanga tarayira munhu poshi kuti azive kuti zvake hakuna munhu anouya akatotongera dare, uye zvemudzimu ndezvemhepo, mhepo yatisiri kuona. Uye mudzimu inenge ichisvika pane munhu, musha nemusha une mhiko iye zvinezvi pakambonamata vanhu chiri kutambudza vanhu ndechekuti patakanamata takambonge tasiya zvemudzimu. Nhasi unoda kuona kuti mudzimu yaya kutitambudza taakudzoka. Saka hauyewo chiti ndoda kuti mudzimu wangu ubva wasvika nhasi. Mumusha mune ngozi dzirimo, zvikwambo zvirimo. Dare rekutotanga nderekutosvika wotsanangurwa kuti tiri kutanga taita izvi, tichibva pane izvi tiri kuita izvi, kusvika dare rako remudzimu rava apa. Hakuna dare remudzimu rinongozi nhasi tosvika toaka mudzimu to, nekuti midzimu yese izvinenge mumamisha yakatodeketererwa, yakanzi paunongofanira kuturuka pamwana uyu anofanira kufa, kana kuti panofanira kuita zvakati. Saka chinotanga chazorodzwa ihondo izho, tichizosvika pane dare remudzimu. Hakuna dare rinouya rakatongerwa, kutosvika wonzwa kuti nhoroondo yedare randinoda kufambisa iri kufamba sei. Ndora iro yaunofanira kutanga wawana kuti ugozoziva kuti aiwa dare randiri kufambisa iri rakamira rakadai, rakaenda kugadzira rakadai, patakarasika neapa, pakamuka pachisara neapa. Muli yeZimbabwe ngiyathemba phela selizwele ukuthi ugogo uncedisa njani, selizwile konke inhlupho ugogo akwanisa ukuthi ezincedise empilweni zethu. Ngiyathemba nxa kulwa lokhu ugogo akubambileyo wathi hayi lokhu yikho mfundi engincedise khona le bambathina beDrewmas Media izikhathi eziningi ungabona sesiletha abantu kuDrewmas Media phela ukuthi bebuye bezokhuluma, sebe sesike sabanika abantu ababili abathathu ukuthi enjani ekwanisa ukuthi bancedise, sesibafaka phela ukuthi njani, sesifaka laba abancedisayo ukuthi njani bekwanisa ukuthi belincedise. So muli yeZimbabwe nxa kulohlupho olungani olubanjiweyo wabona ukuthi hayi mina lapha yikho mfundi ngincediswe khona, bamba thina beDrewmas Media sakwanisa ukuthi sikuncedise. Muli yeZimbabwe ndofunga amazwi inzira mega kuti gogo vanogona kubatsira chero dambudziko vanogona kukubatsira. Saka imi mukabata veDrewmas Media togona kukupai namba dzagogo motaura navo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga